ati boa nichani ni so chabe. This is Black Africa, Kinta Kote Body in Africa. Black is beautiful. Like I always say, we always got different type of practitioners. Today we've got another guest. We welcome our guest, Makadi. Kaka Simba, Makadi, Oma Blessing. Ah, Isuzu Chino Fara. Kwazwai Muri Zimbabwe, Strang Ritwa, Sun Mashanika. Dirimura Pujiwan, one of his ones went to Mondo, no Sekuru Mhofu. No one can drip bombs in those tungwees. No butter matai, Alasiana Siana, Asirigatari Padik, Pasuris, no colors of Tatu, no rapa, Kenza, but Oma Mutezo, no stroke here, but Zimbama Kumbo, Levaya, Rubram Sana, Levanotera, Singaperi, Nekuwuchika zvakare mbereko, vada kuti ndiwo mbereko. Nezvirwere zvinosanganisikawo mukurara mumadzinza zvakasiyana siyana, mweya yese ingafamba nemweya inopinda nechirima, yosinganzwisise mukurarama kwako. Zvinogadzirwa Sekuru Mhofu zvese izvozvo. Tavanzwa Sekuru Mhofu zvaanorapa, but ndinogara ndakafara nyaya yekuwuchika yekuti yo zvombofamba sei panyaya dzekuita sei dzekuwuchika. Munenge muchiwuchikei Sekuru? Kuchika munhu wese wemukadzi pakubarwa kwako unotendera kuti ubarewo mwana. Asi pamunhu uri kukwanisa kuroorwa unoendawo makore mashanu usina mwana, asi muchinzwa kunoroorwa panotanga kusangana nemurume waugamuchirowo pambiri zvichiramba. Saka ndozoona kuti mbereko yako ive nepekugarira igamuchirowo mwana. Zvinenge zvofamba sei Sekuru? But tinozva Sekuru kuti ndiari natural, kune vanhu vari natural wokuti havavaitichi havaiti mwavana ndidzi. Saka chii chinenge chiitika? Imi muri kuti vanhu vese vari kufanira kuita vana, kana kuti chii, kana kuti vanenge vabatwa nemweya uchina kakungotorwa mimwe mweya yakasiyana? Chii chinenge chiitika Sekuru? Because Zimbabwe yakamirira ka umwe anoramba achingouchikwa mebva akatosikwa kuti hakuka hafi aichachi aita mwana. Ari nyaya yamataura yandisekesa. Ta tsitsi kwamuri pataura kuti munoti pane munhu akanzi wakanziwa uite mwana zvikori naturawo. Iwe wakazvarwawo. Hakuna munhu asingaite mwana. Alright. Asi zvinoitika mumuri. Pane mamwe makona ngona akaseenza mumasure. Alright. Kana kuti ungatoshandiswa nerimwe divi, pamwewo mbereko yako inoshandiswa kuti iberekese zvimwe zvinhu zvausingaone masomo ako, kana kutorerwawo chipo chako. This is strong. Mavanzwa Sekuru, I think we'll go deeper on this issue na Sekuru. Sekuru wakundinakiza. We've got a lot of stories to go deeper with. Next week we'll unveil nyaya dzataipedza Sekuru. Tozoibata-bata, takukonekta madots. Kana kuzinipa mane nguva yakareba sei muri muorganization dzezinipa? Kuzinipa ndave ne 9 years ndirimo. Magara Sekuru, 9 years. Chicha muri kubenefita muzimbabwe kuti ugara 9 years. Tinobhenefita muzinipa inotisanganisa nedzimwe nyanzvi dzakati kuti mukati yakandi mwana mudiki. Asi tinenge tinewo mwana sorojeni anenge ari kumberi vakapindawo basa iri riri kumakare. Saka vanotipawo ruzivo. Tichotivapawo rudiwo ruzivo nekuti kudzidza hakuperi, chinopera chikoro. Saka muzinipa ndakapindira mukudzidza uye nekutichengetedza mukurapa kwedu kwatinoita, nekutipawo matsamba kuti patinofamba torapawo zvakasununguka. Wow. Uye zvinipa inotikurudzira kurapawo zviri pachena, kwete zvokunzi kutsikisa mutanda hazviko kuzvinipa. Ukaona munhu anotsikisa mutanda achiti ndiri nhengo yezvinipa, ari kutonyepa. Wow, this is amazing. Tavanzwa futi nyaya dzekutsika mutanda Sekuru, vane nyaya dzakawandisa. Saka Sekuru, kana vanhu vachida kubatai vanokubatai ipapa? 037 270 985. Ndodzokorodza 037 270 985, kana kuti 078 214 7678. 078 214 7678. Manhamba yese awa Sekuru, iko munowanikwa kupi kwacho? Kuchitungwiza. Wow. Zimbabwe, mavanzwa Sekuru zvataura nyaya dzakawanda, nyaya dzekuwuchika dzonetsa. Vakati munhu wese anofanira kuita mwana, isu tikati aiwa
kune vamwe vakagara vari natural vaiti mwana vakati aiwa tikaramba tichingoita mangange for next week kugo deeper vakataura kuti kudzika mutanda zvokudzika mutanda zvonetsa kudoko hakuna hatizive ugo deeper and very more secrets tichinzwa kuti zvinombofamba sei nyaya idzi. Don't forget the host, Black Africa Kenta Kunte, born in Africa. See you next week when we unveil more secrets. Stay tuned. Bye bye.